Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe. Kusangana kwatiri kuita nhasi rimwe zuva. Nhasi unoka tiri munzvimbo yeMount Darwin panonzi paJosia, apo tafambira nhau yemurume akapfurwa aishanda paservice station kwaDotito, akasvikirwa nembavha ndokubva vachida kuba vakazopedzisira vamuuraya. Naizvozvo regedzai katitaure nehama neshamwari tinzwe kuti zvakafamba sei chitiko ichochi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzeseka mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Uyu murora wangu aitongobika svake chikafu chake chekuti aende kunwa chekugatira. Saka ari pakati pokubika ndo pakauya naamai vachimupedza kumutsanangurira kuti pane zvaitika. Mukuziva kuti varume wenyu vari kuchipatara zvikanzi hamuna zvandiri kuziva. Ndokusonzi murume wenyu ashaya paDotito. Saka nakuwana mukana wekutoziva nekutofendera kuti ipapo ndozvakaitika pavari. Saka isi takazongoshedzwa kunzwa apostori uyai kuno kwaitika dambudziko kuno kumudzidzi benyu afa manhango apfurwa. Saka tasvika panapa takangonzi urongwa huri kwaDotito hakusi kudiwa kana munhu. Mapurisa akatokomba munhu. Saka vana babu vakazobva kwaDotito avo ndo vakazotsanangura vachita tauya takatakura ivhu iri ratatora papfurirwa munhu. Tati hatingasiye ropa remwana wedu pasi. Ndobva neivhu riendera kubva rachengetedzwa mumbomutimira kuya kwomunhu. Vakati munhu uyu anzi ari kuenda kunoitwa postmortem kuHarare. Saka zvadaro ndipo vakabva vawifonera newenyara nefinapolisi yake vadzidzi vaJesu vachiti isu pamuri kutomuti muchatora postmortem, isusu takutoya kutogarira kupi ikoko titore postmortem. Muchipedza kutora postmortem yedu wamati pabhodhi ndibatane kunokumwe. Saka takangosvika vadzidzi vaone bhodhi. Saka vana baba naamai ndo vakakumbira kuti vapinde tese vaone. Ndo vakaona mwana wavo kuti ndiye here zvaai. Vakangoonawo fesi vakati shokwati ndiye mwana wedu zveshuwa ndiye tese angofa. Zvangopera zvakadaro vanhu vakutongochema munhu akutongoiva. Hatina kana umbowo kana kutomboziva kana kuti izive kuti munhu wacho akabatwa here hapana zvekutomboziva. Kana kwaDotito kwacho hapana akaenda. Aishanda pastation inonzi Komoyo. Kuti rare chimangwana racho kunzi bhodhi yauya kwakazopinda munhu aishanda anga ari paduty navo. Akazoti kwakauya mbavha idzi ari kutoitawo zvekufungidzira because vanhu vairara pake. Mumwe akapfurwa murume wangu airara kuseri, iye aiti ndairara kufrangi. Saka anoti dhoo rake rakagumwa nembavha, haana kuda kubuda, varamba akarara. Vaenda kuseri ndobva ati ndakazonzwa munhu abuda akushedzera kuti mbavha. Ndobva ndazonzwa kuti zii. Anoti ipapo ndakabva ndafuga gumbeze rari imomo. Ndobva afonerawo mapurisa aiti kumapast 3. Saka mapurisa aiti iye akanonoka kuita se akanonoka kuuya. Paakazouya mbavha dzinonzi dzenge dzatopinda musefa dzikablasta. Dzakablasta dzikatatu here. Vadzatora mari. Saka kuuya kwakazoitawo mapurisa
abva azobuda abva akutendera akati ndine mumwe wangu anga achishedzera kuti mbavha anoti ndopatakazoona wakaita se wakatopfurwa wakatorarawo. Saka information vamwe vari kuti kwakabatwa 4 asi akapfuura wacho ndeasati abatwa. Patakapedzisira kunzwa kunzi 4 abatwa asi akapfuura wacho ndeasati abatiwa. Saka isusu panzvimbo hatinongosvika, tinongoitawo zvekungonzwawo information. Saka mapurisa haana kana kumboita getback kwamuri kuti vakuudzei kuti vakabata here mbavha kana kuti kwete? Zvazvinoita ndezvekuti pamwe vanogona vachipo information vamwe. Inini ana toti tomboti mudzinzi akapa mwe ari kupowa ana baba. Nekuti pekupedzisira patakazonzwa kwabatwa 4 chizonzwa vari kunoita zvawakaita. Vanoti hanzi pane 1 wekwachigango akati andiziva here, saka tiita se timuuraye anobva kusaidhi ikoko aiziva. Iwo anoti hanzi mbavha idzi dzaiti tenge tisina chinangwa chekupapukanya kudotito, taida kupaza chinonzi chekoneti chepaDarwena. Saka anoti hanzi takasvikira motikari dzakapaka here padzatadza kupasa. Saka anoziva nezveikoko handi akati kudotito kune safe station iri kwekupedzisira uko, saka tiendei ikoko. Saka isi kutoita zvokufungidzira kuti iye anozivawo nezvepapa pamwe ndiakaziva zita remurume wangu here, akashedza kuti uyu aita se abude. Saka kubudawo kwakaita uyu haana kuziva kuti ari kubuda uyu munhu uyu ane vamwe vake. Ndomatsananguro anoita. Saka vanoti ava takangonzwa kunzi kune 1 akazoenda kunoratidzira zvaainhingirira mabiro akaita 3 ava pamwe ndo asina kukundawo kuenda. Saka kubvawo pamazuva iye hatizwa kuti pakazobatwa vamwe here, akapfuura wacho akazowanikwawo here, hatina information ibva ipapo. Saka munhu aziva kuti munhu akapfuura ndiye munhu akazikanwa namananga. Hapana information manje asikuziva kuti uye akati andiziva ndeakabva titi ndeakapfuura here, kana kuti iye ndeakati ndipe pfuti ndipfuure, kana kuti akangoudza ane pfuti kuti pfuura. Saka vainzi vari muDarwena vanhu vacho vakabatwa. Saka tisi kuziva kuti wakazobviswa here muDarwena. Inini mukosha wangu ndakagumisira kumutaura naye musi iri Saturday kuma6 o'clock. Ndafona inini ndikati ko makadini, ndatipo makadini, ndikati ko vana vakadi kumusha zvanga vari right. Ndati muri kupi? Ati ndiri kubasa. Ndikati right. Vakati muzukuru wangu yaakufamba nebhenji. Ndikati inini kana akufamba ndichazoita sei? Ndichazoya kuzomutora. Saka ndomagumisira ndakaita ndichitaura naye. Yasandi po ndakazonzwa shoko ndakafonwa kunzi mukwashenye aita sei apfuura. Ndofunga kuti ndinorwara neBP, munhu akauya kuzondiudza. Akatanga kumbondinyengeredza, haana kumbosvika achibva ati zvakati. Akatanga kumbondinyengeredza, mamwa here mapiritsi? Ndikati ndanwa. Isai chitini pamoto chimbonwa ti. Pakazonditaurira manje kanzi gogo ndandikutaurira ndezvokuti mukwashenye apfuura. Ati ndiakandibatsiridza ku ndakapinda mumbatso ndakaona kunge hembe dzese dzakafanana. Wardrobe ndichivhura kudai hanomboona kuti hembe dzakamira sei, ndakandoti dzese. Saka iye paakazondiona kudaro akabva azopinda mumba manje achiona kuti akandoona ndakandomira. Pakazondibatsiridza kutora hembe ondipfekedza opedza kuti handei kubhazi. Uku ndanga ndafonerwa kuHarare kunzi musarare musina kuya kuno, uyai kuno mangwana kusenaona kufungira kuenda kuDarwena. Saka ndakarara ndamuHarare ndokuya panapa ndokuona zveshuwa. Pakutanga pandakasvika pandaifunga kuti mukwasha wangu vanhu vari kunyenya, asi ndakazogutsikana ndaona box ndakazoona kuti mukwasha wangu zveshuwa aita sei pasisina. Ende mukwasha wangu ini kutaura chikwadi ndakanyarara. Kana ndaiti ndinomwa mapirisi aka ndikamufonera anytime inungu aibva atumira mari yechi mapirisi. Saka ini ndini ndatorasikirwa. Ndaindoti ndakazvarwa kuvasikana vakawanda, ndaitoti mukomana ndiye baba wangu anondichengetawo. Saka pandakauya panapa ndichinzwa zvichindotaurwa kusvikira tozonzwawo kunzi vanhu vaiva baba, tozonzwawo kunzi vanhu vaiva uya uko, tozonzwawo kunzi pari zvino so
vanhu vamwe vacho vanzi vanga vasingagoni kumuka warohwa, asi aitaura akataura i1 ndiye akataura. Vamwe vangu vakaita se vakafenda nokurohwa. Saka takanzwa ushinzwa kubatwa vanhu 4 asi vamwe 4 vasati vabatwa. Vanhu vanga vari 8 ndokunzwa kwedu hatina kusvika edu asi mokunzwa nokutaura takanzwa vanhu vanga vari 8 kusvikira uyu ndiye akataura kuti imimi mukaregedza munhu uyu andiziva ndamuzivawo. Paakadanza kuti mbavha vakatarisana kudai, saka ndiye munhu akaziva, ndiye akadzokonzeresa kuti mukwa changu apfuura, nokuti akataura kuti ndamuita sei mukarega kumupfuura inini ndaita sei, saka ndopakazopfuura. Ndozvandakanzwawo kunokwe. Ndofunga manzwa zvataurwa nevakasiyana-siyana zvinorwadza. Munoona ndo nhau inorwadza paya taitaura zvaTenson wokuarusape. Tenson akaurawa, vanhu maitaura kuti haafanirwa kuurawa, apa yaiva mbavha. Nhasi uno tine munhu aive pabasa pake achizvishandira, mbavha dzouya dzomuuraya. Zvinorwadza kufa nerudzi rwakadaro. Mushakabvu asiya vana 3 vachiri vechidiki, mumwe wacho achiri pamakumbo. Zvinonetsa kuzvigamuchira, asi kana nguva yakwana hapana anokwanisa kuramba. Andrew Neshamba ndozita rangu. Ngatsanganika mune zvimwe zvirongwa zvaticharamba tichikupai, asi musakanganwe kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.